But munoziva kuti imi boys ka vasikana vaya zviuya maiziva ini ndakajambuka nemusikana atomurwadziva because ndakada kutaurira shamwari ini ndine vasikana 4 zvototi akangoya kwandira inongokudza kuti Tony, it's over. I don't care, man. No, just go because I know these girls ka zviuya ende zviendwa maiziva saka vanhu vanongouya vachienda before wadziwa kuti andine musikana wangu azondiramba chichi ndatotokuratidza mumwe status ndotokuratidza vanhu anoona ukaona profile ndaisa umwe musikana paprofile pangu zvototi musikana wangu akatoona profile haatomborwadziwa anotongonyarara haatombobvunza because anotongoziva kuti ndochibasa chadede ndiondanako come in. Yes baby. Baby which I said Tony ka na wanjakula uko na mwemusikana atonisendera message achitiri kudana naye but baby uzano ndoza ndoita wena plus ndaneta nengora manjingoona vasikana pa profile pako but I'm done with you Tony anjakula it's over kuzongwachite ukasimba vana una basa nazvo she was a special one, bro. She's different from all those girls. I love it.